Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pandova ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti ndatisubscribei ndatilike this video Ndashare this video kune hama neshamwari kana uchinge waita seizvozvo wagona e, wafadzawo inini semushamarari wenyu wenhau. Vadikani, first update yandinayo sekuziva kwamunozvita manews updates ipi panapa tinoona kuti kamabatanidza tinge tichiitira kuti tiwane manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ende ndaona kuti vazhinji vari kuchema chema kuti hatirare panyaya waita kakutiregerera saka ndichafamba nemanews updates akati wandei but izvezvi dombokuisirai two maupdates. First update, first update ivhidhiyo remusikana uyo ane confidence ari kunzi akanaka mastreets esocial media. Why musikana uyu ari kutrenda? Haana gumbo one. Zvasina gumbo one upenyu hwake huri kurwadza huri kurema. Atorwa vhidhiyo nastand master ndiye aita kuti abude e, pasocial media achitrenda. Ende tichitenda futi kuna Chibanda Media. Chibanda akaitira musikana uyu zvinotofadzawo, akamubhadharira rent ende zviri kunzi rent iyi iri kupedziswa kubhadharwa muna June. So tikuti vese varikuda kubatsira musikana uyu achaisa nhamba dzake pavhidhiyo pa ipapo e, ndatizamewo vadikani kumubatsira nepatinogona napo tichimukandirawo mari painbox ringave dollar ingave $2 munhu abatsirike. Ende anga achitaura kuti tida kukwanisawo kuchengeta gogo vake vari kumusha. Ndatimboonei this video. Saka iwe ukurarama sei? Rent aufa? Rent iri kupedzisira kubhadharwa muna June baba. Nani? Na Yamina Chibanda. Na Chibanda, Chibanda Media. Mhm. Eh, aita hake. Imari ko rent? 50. Eh? 50. 50 per month. Okay, ko zvaunosvirawo zvii? Ndosvira dai ndawana kuti ndiwane chokubata kuti ndizvishandirewo. Sechii? Kana kuwanawo even mabhero, ngono zvekutengesawo zve. Tikwanise kuchengeta mwana nagogo vari kumusha. Vari seiko gogo? Nagogo vari right, ndakatobva kwavari last week. Ko iwe mupfungwa dzako now that wane gumbo one uku chii chinomboya mupfungwa dzako? Ah, zvakatoitika ndatozvitambira. Changuva mupfungwa dzangu ndechekuti ndiwanewo kurarama zvekuti upenyu huchienderera mberi, hatichadzoki kumasure. Ha, icho aiwa bo, aiwa bo zvekuti so vachakubata panamba dzipi? 0788 2260 13. Pama futi? 0788 2260 13. Kuna anogona kuti shoka yake yakareba sei, unopfeka size chii? Size 7. Ko kurokwe hauzi kuti pfeka size chii? Ko kutopu? Asi kuziva haunyari, hausodi, hauzivi, asi nyaya dzevanhu unenge uchiziva. Next update, next update, mashoko ataurwa nemusoja. Musoja uyu chii chaita kuti atrende muzuva ranhasi mastreets esocial media? Pane vhidhiyo e, iro raakatorwa achipa mashoko makukutu kumhuri yeZimbabwe neamwe masoja aitsiurawo. Apa vhidhiyo iri uchadzidzisika, uchatsiurika after wapedza kuona vhidhiyo rake. Ini saHatirari handigone kuwedzeredza nyaya idzi kana kudzitapudza, ndofamba nadzo sezvadziri. Ini ndafunga kukusiyai, tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Asi zvinongobvira bedzi kana munhu agona kuverenga mazuva nekududzira nguva yaari kurarama. Munoziva here kuti muBhaibheri mune vamwe vanhu Rudzi ratinofara naro rakaitirwa chimwe chinhu chakanaka naMwari. Pavana vane gumi e, nevaviri verudzi rwaIsraeri paiva nerudzi rwaIsaka. Zvainzi vana vacho vakafamba nokuziva nguva. Vaiziva kuti Israeri yaifanira kuti itei panguva yakafanira. Rega ndikuudzewo mwana weZimbabwe nemwana weAfrica masikatano. Nyika ino inoda munhu anoziva zvaanofanira kunge achiita, anogona kududzira nguva nemazuva aari kurarama. Nemhakai ndosaka manzwa Bhaibheri rati tidzidzisei kuti tiverenge mazuva edu, tive nemwoyo wakachenjera kana tagona kududzira nguva nemazuva. Regai ndikutsanangurirei masikati ano ari pano watiri kuradzika uyu aitombodawo kurarama sezvatiri kuita izvi, asi pane nguva yasvika iyi isina kana munhu anonzvenga. Nguva yatakamirira ichasangana nemumwe nemumwe ari pano, ane ukuru ane udiki, anoremekedzwa asingaremekedzwe, tose tichaenda nenzira yakadai so iyi. Mwari ngaatibatsire tigone kududzira mazuva, tigone kuona nguva zvairi kuda panguva ino. Pakereke yaunotombodudzirwa uchinzi uya unamate Mwari, paunotombosvika kuchechi onzi nhasi tina vanhinga ava, gara pane chechi pane imwe cheya yauchazogara muupenyu hwako yokuti wedha unoda kana kuti haudi uchaenda pamberi paMwari. Saka ziva kuverenga mazuva ugone kududzira nguva masikati ano. Pauri kunzwa nyaya iri panapo here masikati ano, kuti kana une ukuru hwauinawo munharaunda unogona kunge uchirumbidzwa, asi kana usingarumbidzwa naMwari hazvina zvazvinokubatsira. Dzidza kuverenga mazuva kuti ugone kuwana mwoyo wakachenjera. Pamwe pacho uri kuvenga hama dzako uchiti dziri kukuitira uroyi, asi rega ndikuudze mwana wamai, ingoenda unovakira guva rababa vako kana ramai vako, uone munana unoitirwa nedenga chete. Hazvina usatani, asi zvine umwari. Hapana kana chiri kana usatani ipapo pakunovaka guva remubereki wako. Mwari wekudenga ngaatibatsire masikati ano. Varipo vamwe, iwe imbomira iwe, varipo vamwe vanhu masikati ano vokuti dzimwe dzenguva vanorumbidza nekududzira zvimwe zvinhu zvisakarurama, asi kuti tiri kutaura panguva ino tidzidzisei tiverenge mazuva edu tiwane mwoyo wakarurama. Uchenjeri unogona kungovapo kana munhu agona kuverenga mazuva. Nguva yauri kurarama ino yekuti hautomhoresana nemubereki wako, mumwe munhu haachaenda kumusha kwake kwaakaberekwa, anotaura kuti pamwe ndokuno uroyi, asi rega ingofungawo mwana wamai, chingoitira vabereki zvakanakawo nezvaunoitirwa nedenga masikati ano. Saka nyaya haisi yekuti umupomera vamwe vanhu, tarisawo unhu hwako nemazuva ako nenguva yatiri kurarama. Bhaibheri roti dzidzisei kuverenga mazuva tizviwanire mwoyo wakarurama nekuchenjera. Regai tinamate kuna Mwari masikati ano. Tinokutendai Mwari wekudenga muzita raJesu. Ndinokunamatai nokuti imi makarurama. Kudenga napanyika masikati ano tinokutendai neungano ino. Tinokutendai Baba wamasimba nekuda kwechiitiko cherufu rwuno mune chinangwa mukati meupenyu hwedu. Tinonamatirawo hama neshamwari dzasara nesuwo tauya kuzochema pano. Tipewo mweya wokugamuchira nemweya wokunyaradzwa. Chigovaiwo nesu masikati ano. Chirumbidzwai Jehovha wamasimba. Zita renyu ngarikudzwe kubva zvino kudzamara muchionekwa kumakore muzita raJesu. Amen. Amen.